Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Rambarirai zvenyu makumbo zvakanaka kunyatsosununguka chaizvo. Aiwa ndiri mupenyu zvangu ndingaitwei? Kudonha ndichisimuka ndichipunzika ndichimuka. Makatizve? Tiri boys. Zvakaoma. Mutumbo ndiyani komuchembere? Mamoyo. Eh, imwe hanzvadzi yenyu yabuda muno. Ah, usingatauri varume zuro mutumbo ndiyani nzou mutumbo ndiyani nzou mutumbo ndiyani nzou ninge vana vese Vavhura musangano ndi muwaira moyo moyo chete. izuva ranhasi zvino mutumbo ndima moyo tafara nekuziva hama moyo tiri kuona makapfeka zvichena munzvimbo dzakadai so munodzizivawo kwete munodzipinzwa nekuda kwematambudziko asi munyatsosununguka ndaakukudzai izvi sezvo muchibva nekunguwo dzenyu dzamunenge muchinamata ndizvo handirombesi handina mushonga wakaipa wandinotambidza munhu kudai wekuti mangwana unozonzi ii wakaromba anenge azokudaro unoti kwandakaromba ndinokuziva unodzoka naye papi pano kana kuti unouya pano unditaurira ndosimuka ndoenda kupi kwawazviudzwa wonditsanangurira kuti ndakakurombesa chirudzii papi nguvai riini chete nekuti handinini saka nyatsotambanuka zvako muno hamutyisi hamuna makona ekuti aa anomedza vamwe haiwa makona ari muno ndiye kubatsira imi ndizvo imi ndimi wekupi obhikita oh, ah, oh, oh. Nhasi tine wekubhikita eh, wangabva ndiwe kwagutu akomana muri kubva seiko kunzvimbo dzese dzamunenge muchitaura muno mwedzi eh? Zvambonya adidi vakomana munobva sei kwese gutu nevanhu mm. saka wasvika nhasi mudarika kwagutu saka wasvika nhasi wauya nhasi Oh, masvikira kwehama ndakasvikirawo kushamwari oh ndozvinoita vasikana vakazvinzvira Ndakuda kutobvunza kuti shamwari yacho ndeyechirume. Aiwa, ane mhuri yake. Ane mhuri yake ari ani? Ndiro ukama kwamai. Alright. Muzukuru, dare randiri kuona pano mukati memusha wekwako. Unoziva here kuti makare kare musha wekwako waibatwa chivanhu? Ndanga ndisingazivi sekuru. Mhaka nekuti wakazongokurira muchechi? Hongu. Wakazongokurira muchechi ndosaka usiri kuziva. Ndakapinda chechi ndiri grade 7. Rugwaro rwechinomwe. Dzinza rako mwana kana ndichiti dzinza rako handirevi musha wako musha wamai wako nababa wako. Ndiri kureva mavambo emukati medzinza rekwedu. Maibatwa chikaranga chaibatwa mukati memusha iwe. Ndipo saka nanhasi dzimwe nguva uchipota uchirota hope dzinoitika. Ndipo saka nedzimweni dzenguva uchirota uri kana mukati memvura kana mukati memasango. Idzodzo handisati handicharangarira. Ndinoda kuti uzvicherechedze kubva nhasi. Pandiri kutokutarisa zvangu ndakagara ndiri kutoseka zvangu ndichiona hangu rumbuya rwemukati memusha wekwenyu. Apa ipapo wakapfeka nguo chena. Rumbuya anenge ari mupenyu kana kuti asisipo nekuti mumusha hamuna mbuya. Asisipo. Akafa mumusha akafa. Hongu. Ndiri kuona hangu ambuya vako baba ipapa ndovega ndiri kuona hangu saka ndiri kutotarisa zvangu ndichiona nhau yekuti ndiri kutaura nhau yemukati memusha wekwako kuti chikaranga hongu chaiitwa mukati memusha wekwako asi nhasi uno makazoti aiwa maakupinda machechi asi zvakaoma muzukuru Une zita rangu here iwe? Kwete. Zvino vanobva varamba vainewe newe kudai hanzi. Handizivi. Muchechi havasi kuiona. Handi vanhu vanoti kana vakunamata vakati midzimu haiwe tekunamata. Muzukuru, mukati memusha wako mune dambudziko rekuti vanasikana motadza kumisa misha inoita chimai. Kuti uzondimisira musha wekuti unochembera urimo muzukuru idambudziko. Yakatiwo ipapo sekuru yangu yakatiwo kutsika. Imbotondimirira. Ndichahokupa nguva mwana, ndoziva kuti une shungu. Inini ndo basa rangu iro rekuti ndione kuti uri kudzudzikana nei. Kana ndichingewo ndapedza ndaitawo madana, takukupa nguva dzekuti iwe shamwari chitaurawo zvadini zvasaririra, nekuti munhu anenge aine shungu. Mumusha mako mune ushereketwa hwakaitwa makare kare kwete nhasi. Vaikurombera zvinhu zvinopota zvichishandisa vana vasikana zvichiita nazvo mhasa. Kuvaita vakadzi ndozvandiri kureva. Zvekuti mukati medzinza iroro vana vashoma shoma vachirimo mukati medzimba, varimo vacho vari kuchema. Vane misodzi mumatama ava. Mhaka mune kushandiswa kuri kuitwa kwamuri vana vasikana. Ende zvibva zvatizazve zvichienda nekuvana vakomana nehanzvadzi dzenyu. Hadzimise futi musha umwe chete. Vatizwa nemukadzi aenda, adzoka ndiye adzoka. Zvinoitika mukati memusha wekwenyu izvozvo. Uyezve une dzimwe nguva dzekurota makope uchisangana nemunhurume pamhasa usingazive kuti ndiani. Uchishandiswa. Ende dzimweni dzenguva handidi zvangu kuti urireve kuti ndiyani kuti dzimweni dzenguva chinotobuda chiso chemunhu. Chinotobuda chiso chemunyadzisi. Waunonyatsoziva ane ropa newe iwewe. Anowa ndiye Tisiye zvangu zvinozozvireva ndikashatirwa ndichangozvireva. Shatirwai. Ha, ndichangozvireva. Shatirwai. Ha, ndichangozvireva kana nekuti zviri pachena. Zviri pachena hazvisi kuitiza, hazvisi kuindepi, zviri pachena. Shuwa munhu wokandira mazanda ako apa. Wapedza kurarira, wopedza futi manhiyo dzako, wakufuma nhiyo dzodzo. Kudzitsenga kuti dzive. Mwanangu, chiuno chawakabuda nacho mwanangu hachina kuchena. Wanzwa? Nhau iyi handisi kuiregere kurerutsire. Nhau iyi handisi kuinanga uko nekoko. Vemwe ukoko nekokoko vane zvavo mwanangu. Nyaya yandiri kutaura mumba muno iyi yatiri kutaura tese takaunganira muno inyaya yemukati memba yababa wako. Baba wako ndo vanoita izvi. Ndozvandaida kungotaura chete. Moyo wangu ureruke. Ndozvandaida kungotaura badzi izvo. Kuti ndizvo zviripo. Ende havasi kukushandisa iwe badzi makawanda. Kufamba nemi kwacho havadi vanoda kuramba vakanamirira kudai mucheche mavo vachiti vanonamata asi kuseri kwakazara tsvina uko. Vanditorera mapapers. Ha? Peace order. Vatora zvikweshe zvekuti vasaonane. Vasaonane kuti kudii? Vasasvike vachitaura nyaya dzakawanda. Ndichiti baba ndisunungurei. Vakutora mapapers. Nhai mwana iwe wakazvinzwa upi? Asi nyaya iyi yandiri kutaura nhasi iyi hauna kutanga kuenda kwandiri. Makafamba makawanda? Takafamba kwakawanda sekuru. Ichibuda nyaya iyi? Zvichibuda hakusi kutanga. Makambovadaidzawo here kuti baba nyaya iri pano? Ndakavadaidza asi ndopavakasvika pakunditorera mapapers vachiti usandinetse. Nguva ngatingoitai zvekunamata. Asi kunamata kwacho havanamati mapostori aya, vanonamata Zion. Saka vanongotiita zvekunamata uchinonamatirwa kuchechi. Kunamatirwa dambudziko racho risingaperi here? Asi ndichiziva dambudziko. Ndichitoziva zvose zvakaitika mumusha. Saka vanotadza nei kuti mwanangu orit ngatimbotizai kuchechi nguva diki diki timbotsvaga pekuti nzve kunobatsirwa ndiani anorambidzwa izvo? Munhu anenge akaita zvinhu zvake sekuru. Achizvida. Achizvida. Njuma. Ona mawandiro akaita zvigunwe zvangu izvi. Mumusha menyu makafiwa nevanhu vangani? Pamba pedu isusu pari zvino hapasati pambofiwa. Uri kuona zvakamaitira akaita zvigunwe zvangu izvi? Uri kuona zvakaita? Zvingani? Zvishanu ka? Zvishanu. Muri vana vangani? Tiri vana 6. Ndiri kuverenga kuti pachasara mumwe chete mukaita zvokudini? Uri kuzvinzwa? Uku kutaura kwanhasi zvisati zvaita sei? Asi mukasasimba kufamba netsoka dzenyu idzi, hakuna inofurira iwete. Muchafurwa sesora. Mhaka chero baba wenyu vachida kunamata zvavo, ehe kuda kunamata vanoda kunamata. Asi ko zvinhu zvavakabata kumashure uko vachaita sei nazvo? Nekuti pari panapa ndiri kutoona chero ivo pachavo chero mumba mavanogara havana zororo. Zvinofamba mukati memba yavo ndozvinofamba kana vana vachinge vari mukati medzimba dzavo. Zvichishanyira vana. Mukati medzinza rekwako vanotozivikanwa. Nyaya yatiri kutaura panapa inyaya iri pachena inotozivikanwa kunzi murume uyu kunamata zvake asi asati anamata ane zvinhu zvaakanga abata kumashure. Ini ndinoziva zvichinzi chero musika vanhu anotaura kuti vanhu verudzi rwechitema tangai manatsa zvemukati memusha wekwenyu mozouya muchindinamata machena. Vari kutsvagei kuchechi vasati vagadzirisa nyaya dzemumba mavo? Mwari wacho vanomunamata wauri kunamata wacho anokunzwa here? Iwe manje ako akasviba. Akomana vamwe vanhu vanongopedza nzvimbo kuchechi uko. Isi takuendawo. Unohwanda munda wenzungu kudai musana wese uchionekwa. Zvino kana vakati vakahwanda kuchechi kwacho. Indiro yechingani kutaura nyaya baba wako iyi. Ah, chinoitika sekuru, inini kana ndikafamba navo hazvibudi, asi patinofamba tiri tega ndipo pazvitakazvinzwa, patinozvinzwa zvose. Asi kana ndinavo, Ah, gauye kuno. kana ndinavo hapana chinobuda kana. Ah, ah, muzukuru, takasiyana hatina kufanana. Vakatizira nekuno. Ini pese pandinotoona munhu maziso angu anenge akanyatsovhurika kuti ndione kuti wabva nekupi, wasiyei, chii chaunoita, wakachena here, wauya neripi. Zvino kuuya kwavo ndiko kunonetsa sekuru, munhu ane mapapers ndichina dhoo rekuvananga. Kuvananga kuti wakapusa wewe. Matauriro aakanoita wanga asina kuita zvakanaka. Haungangosvikika pane munhu kwandatofamba izvezvi ndatobata zvakati zvakati, saka handeiko kuno kwa munhu wacho anoita sei? Anouya hauyi. Ende kuda kuvharidzira nyaya dzake anotora matanho emberi. Munhu unozvirereka. Ah, baba, tiri kufamba asi hatingafambi tiri toga. Tinodawo vabereki muripo muchizvidini muchizvinzwira. Ndimi munototibatsira, pamwe tinogona kuzosvika patinobatiswa musingazvizivi. Zvokutotaurwa neimwe nzira. Vanhu vakadaro vane misoro yakaomarara mwana uyu. Havambokubvumiri nyore kuti hindei kwatiri kudiwa kwacho. Apa ndoda ukanosvika uchiwananga kudai watoburana nawo. Haachatobvumi munhu kufamba newe. Hakutoti uri muvengi wangu wasvinukisa wakundiona. Wati wakabuda mumba rini iwe muzukuru? Ndakabuda mumba gore rapera muna August. Ndakanga ndichangorohwa, ndakanga ndarohwa muna January, muna March. Saka mumba ndakangogara kwemwedzi 5 chete. Ndokubva murume auya akandicheta zvakanaka-naka. Ndaimuka chete hongu kubva muna March. Ndokubva inini zvangu zvaitomuka pandiri. Kwai ndichiti wakatora mukadzi wangu. Saka dzora mukadzi wangu uye uye mweya wacho wamanga muchitaurawo murume iyoyo wairwisa murume. Murume wangu anoita zvekuratidzwa pamweya. Saka airwiswa achidzipiwa achida kuurawa nemweya wacho uyoyo. Hanzi mweya wacho chikwambo. Mweya. Chikwambo chaizvo. Saka kudzimara murume azosvika hama dzacho dzikati ndaunocheta kumusha kwacho vanogadzira zvinhu zvavo. Ndauya kumusha ndakuti inini baba ndifambireiwo ndifambireiwo zvinonditambudza nekuti ndinotorwara ipapo pano ndine dambudziko remusana. Ndichareva ndoga mwanangu. Handei taura tinzwe tisakunzwa murume anozipwa. Saka baba baba vangu ava chakazoitika kuti vabvume kumbofamba neni ndakanga ndatoita zvokusvika kumasabhuku zvokunoreva kumasabhuku ndanoreva kumasabhuku ndopavakazobvuma kusimuka kufamba neni asi mushure mazvo takanga ndambofamba nemasekuru baba vangu vakarerwa nemasekuru kumusha kwamasekuru Saka pandakasvika ndichibva kumurume, vana sekuru vakati imbotipa mwana tifambe naye usipo iwewe. Zvaiita izifi vaiziva kuti muzukuru wavo anobata bata. Saka vambofamba neni vana sekuru, chokwadi chose chakanobuda. Chekuti ndichada kunzwa isu. Chokwadi chose chakabuda chekuti baba vemwana uyu pataingofamba vaingoti baba vacho vari kupi ndivo vanosunungura mwana uyu zviri apa. Vakamuita mukadzi wengozi. Uye vakazviita nehazvanzi yavo tete vangu kureva tete. Saka pose pataifamba zvaibuda sokudaro zvaibuda saizvozvo. Tadzoka vana sekuru vakati kuna baba vangu vakagara navo pasi vakati muzukuru durira mwana zvawakaita sunungura mwana. Baba vangu vakaramba vakati handina chandinoziva ini handina chandinoziva. Ndokubva ndaona kuti ah nyaya iyi hapana chazviri kundibatsira regai ndiinde kumasabhuku ndikwire kumusoro. Ndobva ndaenda kumasabhuku kuye kumasabhuku ndobva vatipa mupurisa wokufamba naye. Tafamba nemupurisa paye pose pataifamba sekuru taiva tina baba vacho ivavo baba vangu ivavo hapana chaibuda sekuru. Muprofita one woga akandishamisa akati tichisvika akati baba imi munonamata here? Vakati hongu ndinonamata zvikanzi chiri muchiuno menyu tambo iri muchiuno menyu ndeyei? Zvikanzi imhamba yangu kureva munamato. Ndobva muprofita yangoguma zvakadaro kureva kuti paiva nechinovhara zvaita sekuti paiva nechinovhara ndobva zvangoguma zvakadero. Saka pose pataifamba sekuru hapana pandaimbobata ivo baba vangu asi kumasure uku patakambofamba nemasekuru zvose zvakanobuda baba vasipo. Saka uye futi chimwe chaindirwadza ndechekuti maprofita iwo ataifamba pataifamba ipapo vaiti ah mweya uri pauri iwewe unotyisa mweya wengozi saka unouraya. Kuuraya iwewe? Kwete kuuraya iye anenge achibatsira. Saka vainditya inini. Kutya iwewe? Hongu. Vainditya sekuru. Unotyisa ipapo? Kwai mweya wacho miviri asi unonyanya kutyisa ndeuyu wemurume wemunhurume unondiita mukadzi. Kwai Ndiwo waida kudzipa murume wako? Hongu. Kusvika wadzoserwa kumba? Kusvika ndadzoserwa zvakanaka. Saka izvezvi vari kuti chii iwe wakagara kumba? Havana kana basa neni vakandiramwa baba vakati hausisiri mwana wangu. Ndopavakanotora mapapers. Apa ndine dambudziko pamwana ndakabva ndine pamuviri. Taura kuno ndine mwana mucheche sekuru ane mwedzi mitatu. Asi handifambi naye nokuti haamwi handimwisiwo mukaka. Anotosvetawo zamu asi haribudi kana mukaka. Kubva ndipone handina kana kumbozvimba mazamu kana kumbodii. Handibudi kana mukaka sekuru. Kudzimara mwana wangu ndiri muchipatara akapihwa nani. Saka izvozvi pari zvino mwana wangu ari kutotambudzika nhau yemukaka. Tiri vanhu vekumamishawo tinotozvitaurira. Mati? Inda kutarisa ko ndingacheka. Ayi imi taura vanenge vachiturikira kuna sekuru rimwe shoko ramunenge mashandisa ravasinganzwisisi. Saka kutaura kunoku mwana wangu izvozvi ndakamusiya kumusha kuna amai vangu. Inini pachangu handibate mwana wangu sekuru anonditya. Ndikamubata anovhunduka achipindurudza maziso kunge ofa. Ndakanzi handifaniri kubata mwana. Pa ndanga ndine pamuviri ipapo mimba yacho yaida kutobva. Mweya wacho uchiti hausi mwana wangu wawakatakura. Saka ndakatongozobatsirwawo nokuda Mweya kwesimba. wacho uyu unoita zvekubuda pauri here kana kuti unoita zvekudii? Vanoti unotaura, unombotaura. Ureva kuti unombobuda pauri. Hongu. Saka unenge uchiti mwana wakatakura vase vangu. Hongu. Izvozvi Saka handibate hapana mwana wangu chaunoyamwisa. Handiyamwisi sekuru. Haubati Handimubati. Hautomubati? Hongu ndongomubata zvemaminitsi nguva shoma shoma otondivhunduka oto ndotomutsveta ndotomupa mai vangu. Handirare naye anorara naamai vangu. Inini ndinotyisa mwana wangu sekuru. Uye panhau yemukaka ipapo paunga usingabudi ndakambozamawo kubatsirwawo kuchechi nemabhishopu ekuchechi svikambobuda svimukaka svimukaka svambobuda sekuru ndakapa mwana mukaka ndapa mwana ndakapa kubva muna feb ndonga ndakangomumusa mwedzi umwe chete hongu ndokubva mwana atanga kuchaya kuita mudumbu Ndokubva kuchechi vandibatsirawo pamweya vachiti ivo regera kumwisa mwana wako mukaka iwoyo ipoison kumwana ichefu kumwana saka kutaura kuno sekuru mwana wangu ava nemwedzi mitatu ari kuchaya kubva muna musi wa 19 feb kusvika nazvino mwana wangu anochaya sekuru uye kuchipatara ndakatonzi mwana wako haana utano Mwana wangu ari kudzikira haana utano anorwara uye ndakanzi unofanira kuti utoronza mwana iyeye anogara nomumwe munhu nokuti ukagara naye achafa saka ndinotambudzika ah, ndizvo zvako muzoro zvakutaura izvozvo ichokwadi mwana wangu anotambura neni mai vake idi Uye mashandisirwo acho andinoitwa ndinonzwa musana handikwanisi kumira kwenguva refu kufamba chero kumutauni kwenguva refu ndinogona kumuka ndakasvibisiwa ndiri kumurume chaiko sekuru muimba yemukati kuita senge ndairara nemurume kubudisa hurume sekuru ndiri kumurume sekuru Zuva rokutanga randasvika kumurume chaiko muimba yemukati zvaitonetsa tanga tisi bonde rairamba sekuru. Rairamba ndiyani? Rai ndiri kuti bonde handizivi kuti ndingatsanangura ndichiti chii sekuru. Pane airamba here kana kuti murume anga asina simba? Hapana airamba asi zvaiti kana takuda kuti tichinorara tose kudai mudziyo unobva wangorara woshaiwa simba sekuru. asi watombosimuka asi zvobva zvangova tichatara inini pachangu ndaigona kutoshaiwa kana kunzwa kutadza kunzwa kuda murume saka murume akaona shura pandiri sekuru zvekuti chero vekumusha kwomurume vakaona shura kwandiri saka urume hwauri kutaura hunongoti chero pese pese unongoona kwete pandinomuka paye ndipo pandinozviona mangwanani hongu zvichida kuti usiku hwese baba vangu varipo ndinotambudzika sekuru vekumusha kwangu hama dzangu vakandiramba hama dzose vana vamai vangu chaivo izvozvi kuuya kwandaita kuno sekuru mafoni ndiri kunetswa wamai vangu chaiyo dangwe raamai vangu chairo Akabudisa mashoko ekuti mweya uyu unoda kubviswa apa apa uchibvisirwei unoiswa panani kureva kuti inini ndakaitwa chirango chemhuri sekuru ndinotambudzika Shona yacho chaiyo chaiyo yavataura iyo. Ndakaitwa chirango chemhuri. Iwe uri wechingani kuberekwa kuvasikana? Ndiri wechitatu. Vakaona kuti ngozi iyi inokwanisa kugara pauri ivavo. Oh. Asi haisi ngozi chete nechikwambo chiri kumwana. Haisi ngozi badzi. Uyezve munhu akakutsanangurira achikupira mashoko achikusvipira kuti sunurutsa mwana iyeye pedyo newe. Zvinhu izvozvo ndezvechokwadi uzvibatisise nekuzvichengetedza. Neni ndiri kutozvionawo ndiri pano kuti agone kuzorarama. Uyezve haafaniri kuramba achichaya sezvaari kuita izvi. Hurwere hwekuti anenge achitopera mvura mumwiri. Zvishoma nezvishoma mwana akaramba achichaya anosimba nei nekuti hamuna chekudya chaari kuisa mudumbu make chiri kugara. Saka anobva aondoroka kudaiwo kunge mwana akabatwa nenyengerekezi. Mhedzisiro yacho kungonzi kamwana kaya kamuka kakaoma. Nenyaya yekuti vabereki vakakuisa kumurume asi nyaya waiiziva. Mukadzi wechikwambo nemukadzi wengozi haaendi kumurume kunoroorwa. Mwana wese waanozvara ikoko anogona kufa nekuti anenge asiri mwana wechinhu chiriko ipapo. Dai vakanga vaona kuti ivo vakuda kukuroodza vakatanga vataura nyaya dzavo vakadzigadzirisa kuti dzofamba sei munhu asati aenda kumurume. Ndipo saka nanhasi mukaka haugoni kuyamwisa nekuti icho chiri kuchechikari naiwe chumba ungabvuma here kuti mukadzi wako ngwere kana akuyamwisa iwe mimba yacho yese yako zvino nekuti ari kuyamwisa mwana waani iwe ndizvozvo zvakafanana nezvari kunditaurira Hapana mukaka unobuda unoyamwiswa mwana ende mwana wacho chero urimo mukaka wacho kungomuyamwisa chete imwe mhando imwe mhando yainoziva kungomuyamwisa futi chero uripo mwana iye futi ararama anorohwa nechinhu ichocho kuti iwe wakagara pamakumbo emukadzi wangu hausiwe dzinza rangu iwe bva ipapo saka hauna kwaunenge uchienda mzukuru zvese zvinenge zvichiwira pasi Tingataure zvipi nezvipi tigoziva zvipi nezvipi asi muzukuru uri panguva yakaoma. Baba vako vakagara zvavo nyaya iyi vachiiziva. Ndosaka mhosva yese ndiri kupa baba vako kubva pakutanga. Nekuti inyaya zhinji dzavanoziva dzavakaita mukati mevana vavo. Mumwe nemumwe akapiwa zvake zvekuzve. Hapana kana ivo vacho vakutadza hanzi mweya uyu ndoda kuzobva apo uchienda kupi. Hapana chinhu chimwe chete ka. Mumwe nemumwe ane zvake zvaakaturikwa kuti zvikwane zvisanetsa ivo manje vachipa mwana zvisanetsa ivo wopa mwana kuti ivo vaone kugara zvakanaka nekuti ndo chitsividzo chinenge chiripo iyo ngozi yacho inotaura here ndeyekwani ndiyo imwe nyaya sekuru Ngozi iyi tinotoiziva handingatauri hangu asi chakaitika baba vacho vanoitsika kuti isabude nekuti patakafamba ipapo mumwe atakazoenda akati ngozi inofanira kuti ifembewe itaure yoga zviripo zvayakaitwa nezvainoda kuripwa saka takazodana munhu wacho akazama akati ii handizvikwanisi ngozi yacho vakatsika kuti zvisabude kuti vasafumuka saka ah, ah, manje pano ka ndi ameno ameno Robert kuti nyaya iyi toiburitsa pachena yekuti ngozi yacho ndeyengatiiburitse ngaibude ah. kuti zvinonetsa katoiburitsa here pachena nyaya iyi kuti ataure zita racho ngaibude kuti nderekwani apedza tozoiburitsa futi ngozi yacho eh. tane kuti zvinonetsa wati ngozi ndeyekwani Itaure. Unopona sei? Itaure. Ivo vanhu vanozodeedza ngozi yacho yotsinhira kuti ndizvozvo. Saka unoda kurarama maramiro akuita. Itaure ngozi yacho ndeyekwani. Ndeyekwashope. Senemu. Zvese zvakafamba sei? Zvikaitika sei? Pamusha pedu sekuru taigara nemukomana webasa. Eh. Kare makore ekare tichiri vana vadiki diki. Eh. Saka mukomana uyu akafa mumusha nekuzvisungirira akanozvisunga akafa. Isu ini hangu ndingati panguva yacho ndanga ndiri mudiki ndanga ndiri grade 7 tisati tatombopinda mwazha because ndakazopinda hangu eh, grade 7 iyoyo saka handingazoziva hangu kuti akafa chakaita kuti anozvisunga chii Handizivi hangu ipapo. Saka mweya uyu sekuru inini pakunokura kwangu kubva ipapo pangofa mukomana iyeye sekuru ndakati form 1 form 2 ndaiva mwana aigona chikoro zvisingaiti sekuru asi pakunotanga kuti form 2 apo ndakatanga kungoita munyama kungodzikira muchikoro ndichiita munyama ndobva mm, pakuno Ndapedza O level yangu ndapedza form four. Kana nguva kumberi. Hongu. Wati munhu uyu akaita zvokuzvisungirira pamusha penyu. Akanozvisunga kunze kumusha kwake. Ndobva azvi akabva avigwa kupi? Akabva avigwa kumba kwake, kumusha kwake. Nhumbi dzake bva dzaendepi? Nhumbi dzakaenda kumba kwake. Akatotuma chimunun'una chake chikauya chikadzitora asati azvisungirira. Saka chiri kuita kuti baba wako watsikirire nyaya iyi sekuiziva kwaunoita kuti vanovhara vari kuvhara chii apa kana munhu akazvisungirira ega? Ipapo ndopatakazopanzwawo kumachechi kwedu uku kuti pane zvavakaita, hanzi pane zvavakaita, vane chokuita nekufa kwaaka kuzvisunga kwaakanoita kufa kwake mukomana uyu. Hatizozivi hedu kuti chavakaita chacho chii, hatizivi ipapo. Zvichibvira ngozi iyi inofanira kudeedzwa pauri ipapa Ndizvozvo. kuti ione kutaura nhaurwa dzani Dzayo. Dzayo. Ndizvo. Ndizvozvo chama. Chokwadi asi kuti vanotsika, vanoitsika. Ndodambudziko. Haa tichazomboona kana vazoitsika. Unotozviziva hako kuti vanoitsika. Kutoitsika kudai. Kuti usataura. Vane n'anga yavo isingaiti. Hongu. Yekutotsika ngozi. Ah. Ah, takambozama. Ko n'anga vanozoigona sei vachinamata? Ah, munongozivawo chinamato chechechi yeZion havapindi mapostori edu aya. Chechi iya inosanganisa, vanosanganisa vanhu vaya. Oh. Vasiyana nemapostori edu aya. Alright. Ah, kuZion ugoshaya muyangi. Ah, mazuva ano havasina. Ah, man. Uriko. Iwo wacho mushomo wacho uriko. Mukoma wangu ndovanoenda. Ya, uriko muyangi. Zvino zvazvinodai mwanangu. Inini ndichakubatsira pana. Handizvo. Asi pari zvino ndoda kuti umbobuda panze apa pane zvandoda kuti uitwe. Zvekudeedza ngozi ipi? Iyoyo. Kana yakuchitaura tobhadhara uyewo. Ndopatinozoti nyaya yaperera pakati. Asi iwe uchabatsirwa. Zvawafambira pano zvese hakuna chisingabatsirikani. Kana ngozi iyoyo zvitori nani ibve iende pane muridzi akaikonzera. Zvitori nani. Ini ndinoikatanura zviri nani ibve iende pane munhu akaita sei? Akaikonzeresa. Inonetsa iyi kuti wakandiurairei kana kuti wakazosvika sei kuti ndizosvika mukufa nekuti iwe uchiri mwana tichatoikumbira tigotaura nayo tigokurukura ini maitigwa engozi nemazuva mwanangu hapana chinonetsa kuita zvengozi yegore riya ngiwe Robert yakuti ndi titsvagai mombe 40 Oh, eh, dzisiya eh, mudzira eh. dzichifamba dzega ndikati iwe usangwarisa iwe Eh. ita kuti hausida kuinda Eh, ndaizi. Egore riya Eh, ndaizi. ndakavigwa pagwenzi. Ndichanokuratidzai pane mapfupa. Eh. Chaungana. Pamusoro isekuru. Taura hako muzukuru. Saka ngozi inga ingataura here ivo vakazviita vacho vasipo? Ah. Wauya sei vakazviita vasipo? Inenge ichitarirwa naye. Ndati wauya sei vakazviita vasipo? Ko isusu, ko isusu tiri kufunga kuti hatisi vanhu. Totaura kana. Iwewe wauya sei vasipo wakazviita? Eh. Wari kuita matambudziko pauri apa, wavasiya sei? Sei? Ende kana matambudziko acho ari kukunetsa sei ivo vasipo? Ivo vasipo. Ngozi yacho iri kukushukurudza sei ivo vasipo? Ndaingonzwawo pandinofambawo zvichinzi pasina ivo baba vacho. Havazvigoni. Havaite. Haitauri. Uye Ah, vaitoti mai hanzi vangu. inokuuraya kureva inini. Is either inouraya inini kana kuti inouraya munhu ari kundishandira wacho. Bva kuona uchifa. Eh. Uchifa iwewe kana pano timboona kuti anofa ndiyani. Shamwari, nyaya yengozi iyi takabvira kare. Kuneta nadzo ngozi Ko iyo tatoneta pana. ngozi nayo sekutaura kunoita ivo vacho inenge ichizourairei iwewe kana ari kukubatsira? Apa haisi kukubatsira kuti ngozi iri kunzi ngozi yakafa kudhara yonzi iuraiwe futi. Ngozi iri kunzi itaure zvairi kuda. Eh. Nhunha dzayo. Batsira. Saka inozourairei mubatsiri? Uye iwe Yataura. inozokuurairei ichida zvainenge ichida kutaura? Kana ichida kutaura kuti iwewe ndiwe mukadzi wake, tozvinzwa kuti ndizvo zvaita sei? Zvairi kuda. Kana iri kunzi inoda kuripwa, yotaura izvo. Inozourairei? Tinotobvunza zvese izvozvo, muda kufambiswa sei? Eh. Muda kuti zvifambe sei? Handiti ngozi inotouraya kana paine zvairi kutoda kuti zvigadziriswe kudzinza rekwayo. Ndakupedzai. Handiti inokutanga kupedzai kuti mufambe ichibata apo, ichibata apo, mozozvitsvaga mozviwana. Kuti ite sei zvinogadziriswa. Kuti yenyimi hamusati matombofa zvenyimi. Eh. Ngozi munoiziva zvakanaka. Munhu aitiwawo iwewe padzimba pana. Munhu anditaurika naye. Kutotaura chaiko nengozi apa savira toita sei apa apa todii apa apa todii apa tichitaura. Chete haina mbonzira kubviswa pauri. Hayo yanzira kunzi itaure chete zvairi kuda kuti zvigadzirise. Kana yatida kuti iwewe mukadzi. Zvikudiwa zvacho. Eh. Zvayataura izvozvo ndozvandotedzera. Yozorora. Pamwe tiri kunyeberwa, pamwe hauna ngozi yacho. Eh, nekuti ngozi nengozi ine zvainodini? Zvainotaura. Kana iripo ngozi nengozi ine zvainoda. Eh. Kuti izoenda kunogara pamunhu kana kuti izota kuzonzi enda unogara ine zvainodini? Zvainoda kuripwa nazvo. Eh. Mweya wayo wozorora. Tinoida kuinzwa ngozi ndivanasahwira vedu isusu mungozi idzi. Ndianasahwira vematare. Totokurukura navo muno heyeyeye ndobva zvazodai ndobva zvazodai oh iwe uri kutaura neni kuti ndiri mupenyu asi ndiri kutaura newe wani zvakangofanana nengozi iwe inongouyawo futi yotanga kutaura tichopindurana tichiinda mberi uri kudei shamwari tichodini dini nyaya yakafamba sei nazonditsanangurira sahwira zvakafamba sei ndikununurewo ndikubatsire Ah, ndakanzwa iwo ndobva ndazoda iwo ndobva ndapinda muchitanda rimwe gore zvandakaita Robert nenyaya yengozi Ndakabatsira mumwe murume mudare abva atanga kunditsanangura sezvandinoitwa namusikana. Ndakabva ndanzi ndine mudzimu saka mudzimu uyu mukoma wangu wanikwa wanga wandiendesa kuti ivo vakwidziridze midzimu yavo saka ndatona toda kunditorera chipo changu saka ndabva ndatiza ikoko. Oh, watiza zvikanzi ee saka ndabva ndanzwa imimi saka ndokwandatouya kuno. Oh, wauya ehe zvakanaka. Ah, mudzimu tichiri pakati pekutaura nyaya yemudzimu ka ini a shamwari ka takupedza mudzimu ini tore tsvimbo ini we ndikati mudzimu wauya kapaya kozi iyo ah ndoona munhu kuzvonyongoka kwaakuita kubata mudumba kuti maiwe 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 ndikati ah, shamwari gara pasi apa titaurirane izvi titaurirane zvinyi zvauri kuita izvi zvakafamba sei kwakuzotanga kutsanangura kuti aiwe mukomana wemumbi Akanga arohwa nechigozwa kuseri uko haasati anyatsofa nababa wepo mudunhu racho rine zita nababa wepo ivava baba vake vemukomana kwakuchitora banga kwakucheka kwakubvisa matumbu munhu haasati afa kwakuchiisa mamunohenga nyama muya kuti nyama ifambe iye kwakumusiya ari pakakwenzi Pakuorera ipapo mapfupa ndipo paari nepaari akatsanangura kuti ari pakati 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 nemudunhu mababa wacho nedunhu rekumukomana wacho kwaakabva. Shamwari chitsvaga makwati tiye kuisa mafuta titakura netiende anga mawane nanhasi asati amawane asi ngozi iyoyo iripo ndakasangana nayo kwemakore adarika kumberi saka kana iri ngozi mwanangu hapana chinonetsa kana iri ngozi inotaurwa nayo ha kana chiri chikwambo ndiita chekubana negumbo kana chiri chikwambo ndoita chekubana negumbo so kuita zvekuchimanikidza kuti dzokera kuwakabva enda unorowa muridzi akakuisa Zvinowira kwamabudana kwamapinda nazvo. ya kana iri ngozi tinotaurira kana chiri chikwambo handina nguva yekutaura nechikwambo handina handina wacho handitori namzukuru enda pauri ipapa pane zvakawanda handina nguva yekutaura nao chinhu chekutanga ndakutanga ndaona ngozi iyoyo ndichipedza handikudedza zvimwe zvekutevera ndikuita zvekubana negumbo kana chiri chikwambo ndikuita chekubana nei negumbo chisingadi chichida zviro handina mati chikwambo kudai keni kuti ati chikumbirawo kuti iwewe umbosiyawo mukadzi uyu eh, umbodaiwo handinge tichikunamata iwe shamwari simuka apa udzokere kune munhu akakuisa apa chete famba ende ukati handidi ba kwakutoona zvekukuita zvinoita kuti chiinde chinyatsoona kuti panapa hapagariki ndatama kana iri ngozi inodeedzwa totaurirana tonzwa kuti kutanga iri kudei hakuna chinongonzi ngozi ngozi chisingabudi pachena hakuna ngozi inonzi haibudi iyo ichida kubatsirwa hazviiti ngozi munhu ndoda kubatsirwa panapa chuma kuti ndinunurwe kuti ndakaurayiwa mumusha mananenge eh. ndoregera kubuda hanti anenge ada kutoripwa here ngozi hanti chainenge ichingoda chese ndakatombourayiwa nevanhu eh. handichabude manje ndasvika panasa kuita kutaura kuti shamwari uya tibatsirane panapa eh. vanhu havaone kuripa tofamba sei mumusha kwako ndekupi ndepapi ndepapi todii Saka inokuurayirei? Saka yakaripwa pamukadzi here? Asi mune muchizvozwawo mapostori here? Kwese kwese sekuru. Nekumatare? Ah, pamwe ndakamboendawo pane zvematare izvozvo. Vakati inouraya. Vatete. Vakati inouraya. Vatete. Kona munhu Hanzi ari ngozi. Takaenda kuna naBhechinavuko. Eh. Kune imwe n'anga yekunana Bhechinavuko. Eh. Akatya akatotipa umwe Isvikiro. n'anga isvikiro chairo hongu. Eh. Akatoti director akatotipa umwe munhu Eh. Ende kuti munonangana. eh hongu kuti uyu ndiye anozvikwanisa. Svikiro munhu uyawo futi ozvitadza oti haa zviri papapa mweya uyu wakatsikwa hatimugoni wakatsikwa kuti usamuke nekuti vakazama kuti umuke pandiri ndakaitwa Akatsipikwa. hongu Wakaitwei? ndakaitwa zvakasiyana siyana mishonga yekuzorwa kumwiswa kudini hapana zvazvakabatsira hauna kana kumbomuka mweya uyu sekuru Uyo kauyo akabuda pachena kuti zvakaitwa apa handizvikwanisi nekuti wakaitwa zvakadai zvakadai zvakadai. Zvinouraya. Ai. Anototaura kuti unouraya unogona kuuraya inini kana kuti unouraya iyi. Hanzi mweya uri pauri mweya wemunhu unouraya mweya wengozi. Saka hanzi une hasha dzokuti uri kuti makanditsikirei. Makanditsikirei saka ndinototi ndiuraye chete. Saka aiti paanenge oda kumuhaka kuti utaure otokurirwa otoita seobuda furo. Kuhaka. Hongu. Kuhaka kudini? Kuti kudini? Kuti mhepo itaure paari. Iye ndiye aihaka mweya wacho. Kuti mhepo itaure paari. Paari. Paari itaure kwairi ikoko. Akambozama iye kuti aite kuti itaure pandiri. Zvikamukurira futi. Akazama kuti iye amuhake kuti zvitaure paari. Akatanga kubuda furo oda kuurawa. Ende zvazvinoita. Ngaabve. Dhamba nekuti anenge asingazivi zvinoitwa. Nhai muzukuru, ukaona panapa ndaane makore 11 iri. Handisati ndaona ngozi cheri inoda kuuraya munhu, inoda kumonya munhu so kudai kutenderedza kusvika. Hanzvadzi yaSamaita ndozvayaitwa kane ngozi yemuyo kwaMutare yokuuraya muningi mwana wehanzvadzi. Kumonywa mutsipa kutarisa uku. Anga akubika ndiro panapa. Kutsetarisa uku mutsipa ndichiona ndiripo mwanangu. Ndichibvisa ndini ndaideedza ndini ndaidzosera. Kusvikira ndazodeedza muridzi akaiita kuti uya kunosha kwatipedzera nenyaya yako iyi. Zvine zvipo mwanangu zvekudeedza ngozi idzi kana zvekubvisa zvikwambo zvine chinyi? Uyu murume wauri kuona akagara apa anotoziva kuti iyi nyaya yakadai ndinoiendesa pangani. Mumwe musi ndaimuseka ndichiti saka wose asina murume handii ndinopiwa. Asina mbereko. Saka ndine murume wacho here ako? Anotoziva iye kuti iyi nyaya iyi kuti ai ndakumboona iyi. Wati ngozi yako inouraya munhu. Ah, sei? Ngozi inokumbirwa mwanangu. Pane chikamu chekutanga chaitwa. Chisiri chekungotanga kuti kana kuti kuti ah ah ah. Ndosaka uchizoona vanzi vamwe n'anga kana mamwe maprofita anosvika mumusha memunhu. Nyaya dzekungosvika tatosvika pana shumba batai apa batai batai uyu enda nepapa. Unotanga washandisa chinhu chinoita kuti wapinda mumusha memunhu zvinhu zvemo zvisakukurira. Wati mukoma wako ati ati chii achikutumira mashoko ati chii? Mukoma wangu sisi wangu inini vakabudisa mashoko ekuti pataimbofambirwa ipapo nana sekuru vakabudisa mashoko ekuti munoda kubvisa mweya uyu pane uyu munoda kumuisa panani. Saka inini ndakangonetseka kuti asi sisi wangu vanoziva asi vari pamwe chete nababa asi vanoziva ndozvitori mupfungwa mangu sekuru. Hatingati ndikutaura panyama. Kuwapomera. Hatingavapomeri mhosva yekuti mashoko ava akaipa kuti Ende vada uye kuti usvike zvisina kubuda panani. padare. Mubvunzo zvichida wavainyatsobvunzawo. Nekuzvityira. Nekuzvityira ivo pachavo kwete kuti vane chavanoziva nababa. Kwete Kwete kuti vanga vasingati ngazvigare ipapapa. Eh, ndizvozvo. Pazvofanira kungogara. Ehe, mubvunzo iwoyo ka ndiwo wawafambira muno. Mweya wengozi uyu ukabviswa unoiswa panani. Ndosaka sekuru vanga vachiti tinokumbira ngozi yako youya toibvunza zvairi kuda. Ende ichokwadi. Vasipo. Hakuna hakunawo Ona ngozi wiripa. Hakunawo futi kwamungaende kumatare. Handisi hangu mamwe matare amunoenda uko. Ekuti vangabvise ngozi pauri iwewe yoiswa pane mumwe mwana. Mhosva yake ndei? Ende sekuru ava vanoibvisa ngozi pauri vachiisa pamwana uyu kuti zvaita sei? Ngaibve isununguke. Nekuti nemhaka yendichidaro sekuru. Inozonyora kumarinda Pamasure kwayo. apo. Baba vangu inini kun'anga yavo iyoyo zvinoita Mwari. Kun'anga yavo iyoyo vaka chakaitika inini handiti ndaingoramba ndichivanetsa ndichiti baba ndibvisei zvamakadi zvamakandiisa baba ndibvisei. Saka n'anga yavo iya handizive kuti nhamba dzasisi vangu vamwe yakadziwanepi yakafonera sisi vangu vamwe vechi2 ikati mwanangu neniwo ndiri munhukadzi ndinorwadziwa nezviri kuita baba vako. Baba vako ndini ndinoshanda nababa vako. Saka baba vako pari zvino vari kuuya vari kundinetsa vachiti ngatibvise mweya uyu, ngatimbomubvisa pane uyu wanyanya kundipengera zvakanyanya, saka ngatiise pane umwe mwana. Saka n'anga yaitaura ichiti manje ini ndavaudza kuti ndinoda mombe mbiri asi ivo havana. Saka ndinorwadziwa mwanangu, ndati ndikuudze ndo zviri kuronga baba vako, asi kana vakangouyawo nadzo mombe dzacho vakadziwana, ini changu ndinongoda mari. Ya, zvino chirega ndira kukusimbisa, handiti, nekusimbisa hama dzako dzisipo. Dare iri ndosaka tiri kuriita pachena. Runzwa sekuru ava, ini ndiri muno, ngatiti vane simba rekubvisa ngozi pauri vachiisa kumwe kunhu. Ndiri muno inini handisi kuzovatendera kubvisa ngozi iyi pauri vachiisa pane mwana wamai vako. Usati watomboenda mberi. Inini handikwanisi kubvisa ngozi ndichiisa pane mumwe. Vana ava ndeveropa rimwe chete. Kutambudzika uku hatingati uyu atambura nhasi, mangwana uyu atambura nhasi, tichichinjanisa zvinhu izvi. Paitori pacho ipapo pakanaka. Saka muri kubatsira chii? Ngatideedzei ngozi iyoyo yorewa zvairi kuda. Vakuru vanoti kugona ngozi yoiripa. Hakuna ngozi yakazombonzi yakazonzwai ikazonzwai ikazonzwai. Hamutenderere mumusha mese nenyaya yengozi imwe chete. Iye wacho wandiri kupa ngozi iyoyo atadzei? Atadzei. Ende anozoenda kupi achinoti chii? Anobatsirwa nani? Ikabva pauri iwewe. Asi ndizvo zvangoenda mwana. Kwete sekuru. Wangoda ndikubatsire sei? Ine ndaida kuti ibviswe imbonovarwadza ivo vakazviita. Manje haiindi ikoko manje. Nekuti inenge yakaiswa ipapa. Chatinokwanisa kutoita ndechekutaura nayo. Tonzwa zvairi kuda. Totevedzera nzira dzese dzairi kudii? Dzairi kuda. Tichifamba nayo kusvika kwese kwainoda. Tinofamba nayo kusvika ngozi. Kana pamusha payo chaipo chaipo tinoti hoti hoti nengozi iyoyo. Unozviziva? I'm sorry sekuru. Chimwe chandanga ndakaudzwa hanzi ikabva pandiri inonorova mwana wangu. Inorova mwana wangu. Oh, saka totoisiya zve. Saka ichimuroverei? Saka takufamba sei? Handizivi. Ikatobva ipapa apa unonorova mwana wako. Hapana tsatsi kuibvisa ngozi isu. Hatichida kutaura nengozi. Ndozvatiri kutaura izvi zvizvi. Tofamba sei zvii zvairi kuda? Iwe ngozi unoziva here kuti inotorwa zvakanaka? Ngozi mutoro mwana. Wakafanana nemunhu akatakura nhawa yakadai. Mutoro unotonotorwa zvakanaka. Pereka mumusha mai zvakadii? Zvakanaka. Nenzira yechivanhu. Kana yatitaurira zvainoda kuitwa, tinogona kutosvika naye pamusha. Iwe, ngozi inotaura chero nepayakavigwa, igotitungamirira tigosvika. Ngozi inotaura chero nepamusha payo, nevazara kumusha ikoko, igotitungamirira tigosvika. Yegotaura nemayakaurayiwa, igotitungamirira tigosvika. Kusvika vanhu vatenda nyaya dzani? Dzavo. Vatenda nyaya dzavo, inotaura ka zvainoda. Yataurawo zvainoda, tosimuka zvine ngozi iya kuhama dzechi. Semuridzi tauyawo pano nenyaya yatakambouya nayo iya uripwa tauya nawo hwamakataura vanoziva zvavanoita. Ava ana sekuru havasi vekutsipika ngozi ava kwavauya kuno. Inini handiiti izvo. Handi kuzvinzwa. Ndevekutoburitsa ngozi dzakatsipikwa. Dzauri kutaura dzauri kuchema nadzo kuti sekuru ndiri kuchema zvazo ngozi iri kunzi chi avo kuri kuenda baba vako ndo basa ravo. Hatiri kuvanzwa. Ndosaka ndo vakatsipika ngozi. Ndosaka vaine simba nezvavanoita zvekubvisa pauri chiendesa pane mumwe chi mumwe mwana. Nekuti ndozvavakaita sei. Kuno kumatare atinoita nana sekuru aya ndekubatsira vanhu vanotambura kwete kubvisa utambudzwa hwako kuisa pane mumwe mwana kwete rirambe riri mumhuri kwete dai zvaitobvira munhu wawakanga wakatuma andachataura musikana eh. Kuti iye vabereki vake vari kuti chikwambo ichi chadii kubviswa chiiswe pane mumwe mwana eh. ndakamuti hakuna hakuna izvo kuti ndosaka tiri kuriita pachena nehama dzako dzidze kana dzichitoda izvezvi kana uchikwanisa vabate kuti zvanzi huyai dare racho riitwe muri pamwe chete vazvizive kuti ndozviripo Hakuna ngozi mwanangu inobviswa ichiswa pane mumwe. Tingatokwanisa kuteedzera ngozi imbotishandisa isusu mm. tichitevedzera wati kudiko wati unoda kufambwa nepapi tichisimuka tese tichienda paya tiri kuda tichisimuka tese tichidini mm. ya ngozi chai chai ine musoro chai chai kuziva kuti ida kuripwa chokwadi mumusha makaitwa mhosva inotitungamirira eh. kusvika nyaya dzese dzapera mhuri dzekwangana dzounganidzwa dzekangana pachitaurwa nyaya mhosva ipi Varidzi votaura zvavanotaura tobvunza ngozi ndizvo here zvauri kuda ah, hey, aiwa ndizvo ah, aiwa handizvo ah, uyu anonyepa uyu akandidai eh. totombokakavadzana ipo paya ngozi ichitaura zvayo imwe achitaura zvake handizvo ende chokwadi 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 kana ichinge yataura zvainoda zvikatadza kuitika Iyi inenge yakushanda manje kuuraya kwanga uchitaura kuya. Kuti iko zvino kudeedza kuti ngozi itaure zvonzi hanzi inobva yatouraya munhu. Iri kudii kukuuraya iwe uinayo ipapo? Eh. Kana iri ngozi chaiyo handionayo. Iri kudii kungokumuka yakakuuraya. Kungoideedza badzi kuti itaure. Itaure. Inouraya mwana wako. Inouraya munhu. Inouraya kanani. Wawakamboona akauraiwa ndiyani nayo. Ndiani? Nengozi. Horai timbomubvunzira chakamira. Saka imimi manga muchida kubatsirwa sei? Ya kunyatsozungudza musoro kuti haa ngozi yakakunyatsoiita zveshuwa. Inini ndanga ndichida kubatsirwa kuti ngozi iyi eh. ikataura eh. ndakwanisa kutaura eh. uye zvemugarang'anga zvababa wangu izvi zvifumuke zvifumuke zvose zvive pachena ndo yanga iri shuviro yangu ndisunungurwewo sekuru ndivewo munhu ane imba yake anokwanisawo kuvawo neimba yake handiti anogarawo mumba handiti ndivewo nemurume ndiyo shuviro yangu handiti ka saka uye ndiitewo chinobatika muupenyu eh. kuti ndiaplayewo nditsvagewo mabasa handiriwani sekuru eh. handina handakanzi handifaniri kutomboita chinhu muupenyu mm. handiti ka ndinofanira kungotambura handifaniri kuibata futi nemwana eh. ndinofanira kungorarama ndakadai so ndiri one ndisina umwe munhu ndingori ndega ndichitambudzika futi saka uri kunditaurira kuti kamwana akaka wati unokapa muchena ndanzwa kuti muchena ndizvo unouwanepi muchena wekupa mwana iwe usingashandi ah, pamwe unongobatsirwawo ungobatsirwawo nevoukamawo nekuti murume chaiye chaiye wandifuratira zvekuti chero mwana wake kusapota mwana wake chaiko kuriritira mwana wake chaiko anongosenda mari inoita 50 dollars chaiyo isina chainomboita zvekuti hongu ndoyahongu ekuchengeta mwana hongu sekuru ende upenyu hwau hwakaoma zvamunongoona ukatsvaga basa ukwanisi kuriwana handiriwani sekuru Nyangwe ndikamirawo nevamwe apo ndikatonzi iwewo nemacertificate ndinoriwo nezvimacertificate zvanguwo kunotonungwa asina macertificate sekuru ndiye anonungwa ini ndichisara ndine munyama sekuru newokuvengwa sekuru usanyanya kunyinda kuti pese pandakafamba pese ngozi yangu inongonzi haibvi kana kuti inongonzi haigadzirisiki kana kuti inongonzi haa munhu wacho ada kundibatsira anozodaiwo yovho wazvinyatsozviita handibatsirikana dambudziko rauinaro muzukuru kuti uzotadza kubatsirikana nderako. Iwewe pachako ndiwe une dambudziko iro. Unorerera ukango wanga wafamba wobva wafamba wobva waona kuti haa ndiri kunzwa zvakati wobva wazvitya. Hapasi pese muzukuru. Basa uchariwana ugoshanda. Ngatitangei tashanda nhau dzatiri kutaura muno dziri kunetsa. Dzichinge dzapera wosukwawo wopihwawo zvekuti ushandise wako wanawo mushando wani wako. Zvireva kuti ngozi yako kana ichinge yatendera kukurukura zuva ranhasi taakufambira nhau dzengozi iyoyo zvayataura. Ende ndoda ngozi ine musoro. Handi ngozi yaisina kuti kweseri. Ndiwo matara anoziva ndoda ngozi iri kuziva kwairi kuenda nekwairi kuziva kwairi kudini kwairi kubva kana iri ngozi. Kana isiri ngozi tichazviona futi ipapo. Nyaya inogona kutodoka yachinja iyi. Inogona kudoka yadii? Yashanduka. Yashanduka. Vanhu vachiti ingozi yodzoka yadini zvayo? Yashanduka. Yaimwe. Saka tichaona panguva yacho kana ichinge yakwana. Zvakanaka sekuru, ndanzwa muchiti ndakutarirai neziso. Rei? Handizivi ipapa. Ndati ziso rei? Handizivi sekuru. Ndati ziso randakutarirana naro harisi ziso rake. Ndozvandataura. Ini ndinotarisa munhu kubva mawambiro, mauriro ake Wati mirai changamire, changamire, mirai. Wati chi? Ndizvo zvandinoti pandinofamba ndinoudzwa ndikangosvika pamborofita unoti ziso riri kunditarira pauri iwewe. Ziso riri kunditarira wotonditya. Zvino kuseka nhamo serugare. Ndiri munyama sekuru. Aiwa ka. Ndangosvika. Unonzi ani nhai muzukuru Hausi wasekuru? munyama ba. Unonzi ani? Blessing. Blessing chinzwa. Uri panapa. Ziso iroro ranzi nasekuru ziso randatarisana naro harisisiri rako. Havana kuti handichakubatsira kana ndakutiza. Andiri kupanzwa? Ajera kuenda kumwana kutiza. Ehe. Isati tizi. Havasi kuzoritiza ziso iroro. Handiti wazvinzwa? Nekuti wabva watotsinhira ukati kwese kwaunofamba ndo zvinozonge zvisati zvataurwa. Ende unozobatsirwa here panozobuda ziso iroro? Hapana handiti? Saka ndiri kuti inini ziso iroro rabuda sekuru variona zvatsindirana nekwawakafamba. Toda kuona kuti changamire havasi kuzokubatsira here? Ini ndiri Ndobva pa- vakatotarisana navo ipapa. Handiri kuzvinzwa? Ngatititarise hedu ka, asi kubatsirwa uri kubatsirwa. Iwe waiudzwa izvozvo kunzi ii ziso randakutarisana naro pano rakaoma, asi inini manje ndinoriona asi handina basa naro. Ndinombotariswa nemamwe akazvimba kunge chibhora ichi, uchiona ndichitaura kuti ndandikusiyi. Inini manje handiiti zvivaya vaya vangoita kuti vanobva vandisiya, vanobva vatonditya, vanotiti ndisiya. Iwe hautyisi, iwe nezvinhu zvako zvakagara pauri zvese, hapana chinondityisa. Ende inini manje kuti uzvione kuti hapana chinondityisa, ndichatoita nguva newe uchinyatsozviona. Inini handityi zvinhu zvakadai, handina basa nazvo kai. Kana iri ngozi yacho ndini ndakamuuraya, ndiri kumuda kumubatsira zvenyu, handizve? Asi kuti iye atondiratidza hayo ndo ziso ranga ribuda papi namune. Saka wazvinzwa here zvotaura naChangamire? Wazvinzwa? Zvanzi tinokubatsira. Zvisinei kuti ziso rako rabuda, harina kubuda, asi zvanzi tinokubatsira. Pano hauite sei? Ungatadza kubatsirwa nekuti wabudisa ziso. Hakuna kutunhidza Kutsva ndakuenda. Zvamunenge mataurirwa kunzi Aya, right. Dara hapana pari mira pamusoro pako. Iwewe inyaya dzekuti kusha kuri kunyayoita mwana akati wakatomukanganisa. Nekuti kubva wamutaurira kuti vakunya kumutarisa kana kuti zvinhu zvechibora zvinondiuraya, kana kuti zvinogona kuuraya iwewe, kana Mwana kuti, wako. wakutondityisa, kana kuti chi, Ndokwaakabva nako. Saka unotoona kuti mwana uya akangogara achingovhundutsirwa nekuchichidzirwa kunzi aiwa hazvibatsirikani, hazviite. Saka ndodawo neni pandati, ziso randakumutarisa riya riya manje harisisiro ripi rake. Saka abva anyatsofunga akati ya tadzokera pai angopapira. Ini ndinonakidzwa nekutaura zvanenge ndichiona mwanangu, asi inini handisii. Ini ndonzi chandagwinyira. Inini handisi inini nyange ndikapinda mumusha memunhu muzukuru ndozvikudaidzira kuti ndindaa chikwambo chikuru chepano. Iwewo kana usingandidi, kana akandibvunza kuti wauya sei usina kuzondiudza kuti uchauya musi wakati, ndobva ndamutaura kuti iwe kumba kwangu wakambouya wanga wandiudza here kuti uchauya musi wakati? Saka mauriro wakaita kwangu ndomauriro andaita kwangu. Wanga wati chii? Yewe ndinozviuraya, ndozvisungira kuti ifa pamwe mhuri dzingasara dzichipona zvakanaka ndichiseka chimwa mhamba yangu iyi. Vanotondiziva chero zvandikutaura zvino zvavanotozviziva zvandikutaura hazvisi zvitsa mwana. Handina chandinovhunduka pauri ipapo. Handina chekuti ndotadza kukumura kana ndotadza kubatsira, hapana. Chandati inina kana iri ngozi chandichaona kuti zvechokwadi ingozi, ndiende kandotanga kutoona kuti iyi zvechokwadi ingozi iyi. Siyo mukadzi wenezvo ndakatanga kufinyinyika chema ndikavaudza ndakati imi ingozi yavakachengeta mbai muchiti mudzimu mubikire doro mutsvagire machira muone. Hapana. Tenda sekuru, ndikatoti pandangopinda muno nguva yese yandagara ineyi handi ndinosibatwa batwa, ndinosibatwa batwa sekuru, asi izvozvi handisi Kunge murume kuzvinzwa. Ari kuda bonde. Ee, kutobatwa batwa, kunzwa kubatwa. Kubatwa batwa kudini? Kubatwa batwa kuti Sekuru, kutobatwa, kunzwa kuti pane chinhu chandibata kudai so. Saka pawapinda muno? Handina kutozvinzwa. Pamwe ndinonzwa kufamba kunge kufamba kufambwa fambwa. Ndikabata kudai chinondifamba chacho hapana, asi ah, pandapinda muno handina kumbozvinzwa. Dzasangana nhasi, dzasangana nhasi. Dai Ndobva dzasanganira napano apa panzira yenda uku neinoenda uku, inobva kwaRobert uku neinouya kwaShumba nekwawabva, nzira dzacho dzaita seya. Dzasangana. Ngatipedzerane. Dai muchimbotomboti pamunotitsvaga paya paya, handizi moti ndoda ku ndaona munhu anogona kuti ati ndiuye kuHarare ndizobatsirwa, moenda pamweya munobvunza, ndinobatsirika here pamunhu ikawa ndiri kunotambisa nguva yangu? Mweya yokuudzai, handitika? Nekuti isu hatingati kwirai bhazi kubva kuBhikita kuti tozoita dambi, kana kuti toti kwirai bhazi muye mubatsirike, nekuti hatina umbowo kana uchapupu hwezvatakaona. Ndimukwanzwisisa? Hatingati uyai kuno kuti muzonzi izvi handizvikwanisi. Tinotoasungirira kuti zviedzei tione, pamozotopupura kuti apa makazvitadza. Handimukuzvinzwa? Dai makaenda pamweya mati ndaona vanhu vanogona kundibatsira, ndingaende here ikoko? Zvida pano vanogona kukupai chi mazano kana musina kuzviita. Makazviita? Ndakambobatwa nepfungwa yayo asi handina kuzozviita. Handitika? Ava vanokubata bata ava nhasi tie tichionana, vanokufamba ava tie tichionana, tida kuziva zvakawandisa chaizvo chaizvo. Tie tichionana panze apa papa ndova tichiona, tida kuona kuti ndivanani. Ende zvimbori zvii zvinoramba zvakagara pachechi muchechi akaita kunge iwe uri mwana mudiki muzukuru, uda kuitawo vana vako, uchada kushanda, uchada kuroorwa, uchiri mwana mudiki. Une makore mangani? 26. Makore 26. Nematanhatu. Nematanhatu. Uchiri mwana, wagona hako, wazvifambira uchiri mwana. Kuna vamwe vanozozvifambira wachembera. Asakadzi. Asi ndavengwa sekuru. Nani? Neveukama vose. Uchivengerwe? Ndangomira ndakadai, veukama ndivo vakatoti kuna baba, endai munotora mapepa. Veukama vose sekuru, ndakangomira ndakadai. Haisi nyaya yekuzvityira here kuti zvinhu zvinobva zvadzoka pavari? Handina. Anenge Kuchemera. vamanza ina chaidzo dzandiri kutarira. Itaura. Vokuchemera handina sekuru, veukama vose vakandituka. Mwanangu, kana wauya kuno veukama hungu havasi vese vanokuda mwanangu. Chinotadzisa kudiwa pada zvinhu zvinenge zvakagara pauri. Ndizvozvo. Zvinopa futi chambwa. Ndizvozvo. Asi pari zvino chirega kutarisa hama. Pari zvino timboritiswa hama dzako kumbokubatsiridza. Ndizvozvo. Pane nyaya dzipi? Idzodzo. Nekuti izvezvi tikakuti izvezvi chiinda mutora hama dzako, hatichakubatsiri, hapana unouya naye. Ndizvozvo. Chokwadi. Nekuti pachako unenge uchitovatyisa kuti ii tifamba naye zvinozodai, pamwe zvozouya kwatiri. Chimbobatsirikana, wawana rubatsiriko rwekuti ubatsirikane mwana iwe zvese. Iwe uri kunditaurira kuti mwana wako ari kugara namai vako. Vari kuchaya here kana kagwenzi kana mushonga wechingeringeri wekumisa kuchaya? Mai vangu vanopinda chechi yedu iyoyo kwaMwazha, hatibate zvinhu. Saka mwana uyo ane mwedzi mingani achichaya? Itatu. Yatova miviri. Miviri. Saka vari kuvamirira nguva yamai. Vanongoti unongonamatirwa kuchechi achipiwa zimvura zvoga izvozvo. Mvura iyo ndiyo inomisa manyoka iyo. Hapana chakabatsira. Imi vanhu vekuchechi zvimwe zvacho ka. Kuwana chiremba muri kudii kuendesa mwana kwana chiremba? Takabva kosekuru pana chiremba. Akapiwa here mushonga wekumisa kuchaya? Tikapiwa asi hauna kumira mudumbu wacho. Makadzokera naye? Takadzokera. Zvikanzi? Akati ha mwana uyu haana dambudziko. Eh. Chokwadi sekuru. Iye achingopanza panza. Eh eh hongu. Akomanaka vakomanaka musadaro. Mwana wangu anotambudzika sekuru. Musadaro vakomana. Mwana wangu anotambudzika. Mwana wamai vake. Kutambura. Ah, mai vacho. Mai vacho handiri mukutambudza mwana. Eh. Titombotanga nemi kuti manyoka akume. Chokwadi kuchechi chaiko vanoti mwana uyu haana dambudziko. Iwe ndiwe unoda kubatsirwa. Tikangobarikwa mweya uri pauri ukangobva mwana wako wasununguka. Saka vari kudii kubatsira? Asi havazvikwanisi havo. Ndochokwadi. Vakazvitadza. Ndochokwadi. Zvichapera muzukuru. Saka zvino zvamauya kumatare vachati chii muchati chii kukereke? Kukereke ndinotombomira chechi, ndinotombo vanogona kutombondimisa. Aiwa kunombomirira kumiswa sei? Mira wega. Mitemo yamunotedzera muchifa iyi. Mira wega. Ukasoro kuti mweya mufundisi wonzi ah ura tambokumisa. Ndiro danho randatotora. Iye Kana eh, uzosvika ndizvozvo. Wafamba kun'anga. Rasa mishonga iyoyo. Eh, Ndiro danho nichipostori ndambomira. ndizvozvo. Ndaona Eh, kwete kuti kumiswa nemumwe munhu. Zvina ndimboita zvechivanhu. Eh. Nokuti takanamata makore akawanda chaizvo Chete. tirimo mumapostori aya. Eh, Asi hapana zvazvakabatsira. eh, Ndinongotambudzika. eh. Saka ndambotsveta chipostori ndimboita zvechivanhu sekuru. Chete. Ndimboona kuti hapasi pane zambuko rangu here. Ndizvozvo. Ndava nekuti chipostori nechinamato uchasvika kuya kuna madzibaba wakamira panenge oti iwe wakanobata mushonga rasa chiiti pai munamato unoita kuti zvinhu izvi zvigadzirike. Hapana. Hapana. Eh, Hatishure vanonamata muzukuru. aiwa. Asi kwete. kune dzimwe nyaya dzisingadi dzakagadzirwa nechivanhu Vanhu. dzisingadi chipostori. Dzinopedzwa nechivanhu. Ivo vane dzavo dzavanoita kuita dzimwe dzavasingazogoni zvachose. Ngavatipe idi isusu. Chete. Vangadzifambise sei dzengozi idzi? Tomboti ngozi iya yabuda yati ndoda kuperekedzwa, ndoda kuitirwa chivanhu chakati, ndoda kunzwa vanoita Eh. vanodii? Mweya tsvina. Anti vangoti mweya wako wetsvina ramba uchinamatirwa unopera uchaenda. Eh, amen, Mwari vakanaka, eh, batsirai murandakadzi uyu, ye kunyi ah vakomana, kune dzimwe dzinoda kufambwa nenhema Mukadzi dzacho. wekugumbuka, mukadzi wekurova. Aiwa blessing danho rawatora iri rakanaka. Rekuda kugadzirisa upenyu hwako. Munhu ndewaMwari asi wechechi. Handiti ukama hwako huripo pakati pako iwe naMwari. Kana uchinge watadzira Mwari Kwete namufundisi. unokumbirana regerero kwete namufundisi, kwete nemuridzi wechechi. Ah-ah. Mitemo yavo yepanyama yavakaisa. Handiti iwo eh, dai pawakagara iwo muya mazuva apfuura ivana pagara vanhu vangani vekwamwazha Vanga vakawanda. ipapo kubva vana vakusvika Vanga vakawanda. ipo vava vakapfeka madhuku Mwazha idzi. Hai. Uye uye magirazi ainzi ndiani kuchechi koko baba vaya Atori nechinzvimbo. Eh. Eh, Inga ndiri kutaura zvigara zvekuchechi kwenyu zvinonzi anani Vana mufundisi muvhangeri. muvhangeri Muvhangeri. ipo pawakagara ipo pavo Musi uno handina kuita kuti muno mudare mama makachena kuti Eh. bwe kuti wekwe. Iya, imi muri kubva kupiko asi muri kubva kumambure. Eh, tikunamata. Ah, kubva uko uko. Eh, Johani Kuchena kuti mbu marokwe machena, nhumbi dzekuchena, madhuku musoro kuti wekwe. saka hadzisi dzese nyaya dzatinoburitsa pachivhitivhiti nekuti tinenge tisina chibvumirano navo ikoko ende vanhu vatinenge vango vauya kuzoponawo vega iwewe nekuti wakauya nekwandiri ini ndo mashandiro andita sei andinoita dai pasina izvozvo uriwe kwamwazha ikoko nedhuku rako chena waitovererawo kunoku wosikobatsirwa zvinhu zvako wopedza wodzokera bhikita wononamata zvisina anoziva vafundisi nevavhangeri vagofungidza kuti vari kuita basa stireki asi vasingazoti wakaenda wakanopedza chivanhu chako chi nerweseri kunamata hakuna kana kumboipa kana kamwe chete nesu tinotoita sei Eh. Asi handisi kuzobvumira mufundisi kuti anditi izvi usaite. Ah! Eh. Iwe ndiwani unonditi usaende kunobatsirwawo. Nevakuru nevakuru. Eh. Nevaridzi vemachechi acho. Saka danho rawatora here hanzvadzi rakanaka chaizvo. Regai tisiire changamire mukana tinzwe kuti vanokusvitsa papi. Handiti wazvona? Pakanaka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.